Zimbabwe ndichikutambira zvekare pano paHatirare 263 ndini wenyu Hatirare nchange chikuvigirai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana unga uchiri munyowani iri first time yako yekutibata muzuva ranhasi, chandinokumbira ndechekuti usubscribe utena on the notification bell. Nyaya ndauya nezveyo muzuva ranhasi inyaya yemusikana uyo anga ane 13 years. Musikana uyu anga achigara nasekuru vake nagogo vake kuzvishavani. Ari kunzi iye akaoneka nguva dzekurara vapedza kudya kuma7 achiti akunorara. Musikana uyu airara imba yanga iri panze. Aftaonekwa gogo wake nasekuru wake ndo musi wavapedzera kutoonawo muzukuru wavo, musi wavangooneka chete. Vakatraya vakaedza nepavanogona kutsvaga muzukuru wavo, vakaripota kumapurisa asi haana kuwanika. After zvese zvaitika pakapera tumazuva ndopakazowanikwa mwana uyu ari pamusoro perwizi akafa. Rwizi runonzi Manyanga Dam. Panofambwa 4 kilometers kubva pamba paaigara kusvika parwizi irwo runonzi Manyanga Dam. Akafa ari pamusoro pemvura. Ndozvikushamisa vanhu kuti musikana uyu paakatsvagwa akashaika ende akasvika sei kurwizi uku paakazowanikwa ari pamusoro perwizi akafa. Mapurisa ari kuzama kuti investigations ekuona kuti musikana uyu chingave chii chakamuwana kusvika afa azoenda futi pamusoro pemvura sei iye akaoneka mumba achiti akuenda kunorara. Ndozvinhu zvatasangana nazvo kuzvishavana. Chimwe rest in peace veukama ndavachemene tariro. Tasina tarisiro izvi tasingazvifungire kuti mwana uyu kutooneka kwaakaita, kutooneka kwekufa kwekutoti handichatooneke zvachose